Right, vanhu vatanga kubuditsawo maonero avo panyaya yakaitika yekurussia yapresident Idi Mnangagwa. Vanhu vakawanda vanga vari kukomenda vachitaura zvakasiyana siyana, but mamwe macomments hatizokwanise kuti tinge tichinyatsomatora tichiuya nawo panapa. Tinozongosiyira ikoko tovatangoti zvinhu zvacho munenge mazonyanyawo kudhipisa, so munenge makuzoti no, why is it wazobudisa that comment uchiti ndini. So panapa pane mwana wevhu ari kubuda nepatwitter apo anonyora kuti ende ndanyara kushaya pekupinda. He was asked about his aspirations for BRICS and where he thinks it should be improved in terms of food security, its a multipolarity role, etc. That was a great opportunity for him to be eloquent and exhibit his knowledge of international affairs and the global economy. And he went brain-free moment and clumsily while telling delegates we are building a city in Mount Habden ahead of the SADC summit. And he went on and on about the new city. He even told them we are almost finished on constructing roads and guest villas will be erected soon. And I went WTF. And after he finished all the ramblings, the plenary hosts then he had to ask him again on BRICS. And before he even answered, the host hastily told him he had just been told to cut it off. At that time, I almost dived under my desk. Nenyadzi babangu soko imi, you see, nyaya dzedze kurashia dziri kungotaurwa pari kunzi vari kubvunzwawo zvimwe ivo vakutomhanya kutotaura kuti tikuvaka zveparliament yedu kuMount Habden kwatikugadzira nemaroads ekuti tinoirwa SADC 44th summit. Asi kunge kuti vanganzi ndo mukana wetu vaifanira kunge vataurawo zvimwe zvezvinhu, but vari kubvunzwa zvimwe vari kutaurawo zvimwe. Ndo brick by brick yacho here iri kunzi iri kutaurwa. Ameno muri Zimbabwe ndo mamwe macomments atiri kusangana nawo panapa nyaya yapresident Idi yekurussia kwavanga vakaenda uko kwavaitaura naye kuSt Petersburg kwavaitaura naVladimir Putin. Ndo nyaya iri panapa muri Zimbabwe. Ameno imi muri kuonawo sei comment yauyo nemwana wevhu uyu.